650. So which means wasala nechikwereti 800. Yeah? Ndizo. Kuranga isa mayoke. Bakutanga kanipa 350. Baisa yoke chive 140. Baisa futi yoke chi 140. Sabada budisa yaka vendor da 280. Yaka isa mayoke. Pane mari yakatanga kunze 350. Akazisa 280. So it's 350 plus 280. It's 630. So let's say 1.4. Say 70. So balance is 770. Ndizo. Right. Saka pamuti hapo. Malipo ya lini? Sorry. Nashukuru wangu kwa plan. Ndio kwa sababu mchezo wangu sasa kukumbuka na changu plan Izvo zvezvinofanira kuita ka date isati yadika. Ya kuzoza zvatinoita isusu ndezvekuti ndakaona zvatobva June, February, March, April, May, June. Ni 4 months. Asinenge tosaine kuti wasida kubhadhara. Because you supposed mbakauya pa 4 months ipapo wakaita dambudziko. The last month yanga iri June. Kuti ndaita dambudziko rakati. Then isusu tokuasista kuti urikuita so. But now zvatinoita manje isusu kana takutodai taakutokunyorera order yeattachment. Yes, yekuti musere uyu zvesati mune makuenda pamajestika nejudgment yonodhindwa, then message of court anofanira kuzopiwa notice, kuti apiwe notice yeattachment. Azoende kumba kwachidhakwa, anova chidhakwa ane motikari chichi zvese zviri pamba, zvokuti time yanenge apiwa iyoyo yatakutodairwezve kana asina kubhadhara zvotorwa zvinhu izvozvo. Yes, notice of attachment. Yabuza toda isinzi kuti mhosvaka kana yaitwa mhosvaka inofanira kubhadharwa nenguva yacho. Saka takupa liwe yekuti kana tisi kubvunza katitofunga pamukuita sei muri kubhadhara. Saka zvinozoita kunge zivi kana tiri panapa tichitaura kuti bhadhara mari yakatiita kunge tikunyepa kuti hausi kubhadhara. Nhasi 29 mwedzi watopera. Saka nhasi kubhadhara nhasi 29. Nhasi 29 mwedzi wapera. Saka uri kubhadharei nhasi? Yes. Kungovanovika zvinhu zvataura zvese handisi kuita nazvo. Iye ngaitotora chikoro asidoripa kozi aromba kuti zvakawanda kusoro pangu. Andiitira zvakandiitira ndikamunyari apeti kunyara vandaita kupusa. Saka pamba kuti zvakawanda zvatotora zvese kunyepa. Arikwaziva ndibhadhara ndonga kutimbachoka muona. Zvatomba kuti ambrozvese handifi ndakaripa vanhu zvine izvozvo. Saka in short kana nhasi ari kuti haasida kutobudisa mari uyu mukomana achati mari toita zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kuita kozi ini ndakamunyarira ata zvakaitiita ini ndikangoti pamwe achandinyara angari shamwari yangu hana kana soro yakakwandira achitaura but aifamba achitaura masoro akawanda pamusoro pangu. Saka zvatonga inini ndiri kusenza iwe ariwai ndiri kumusenza ndakaita dhiri nemukadzi wangu kuti ndihe mari yake. Saka zvatonga ndikuda mari yake. Saka kana iye ati nhasi havana ari mari haakwanisa kuripa kuti tiregerane panyaya idzi hapana kwati kuenda naye kozi haasi toda kuripa ku ende akutondijaira zvisikaiti vachifamba chita zvakawanda Kuti ndiwegere kana mine autondira
ini kandakagara panapa ndokwanisa kutozwa zvekutaurwa pakati pevanhu apo ndokwanisa kutozvizwa ii motofunga kuti handinozvizwa mandotozvizwa wari kutofamba mukoma wachitotaura kuti hakuna mambo kuna dhiri ndakamusota mambo ndakavasota wese dhiri wese ndakavabhabhatidza nemari ndakavabhabhatidza nekeshi saka hawana zvarundiita ngatoenda kwese kwaunoita shama takapedza naye mambo inanditengeka kuti anzani life haundikwanisi I'm too expensive because inini chaunofanira kutanga utenga pandiri idignity yangu wobva wazotenga reputation yangu wobva wazotenga nyaya yako kubva kwandiri saka haungaikwanisi ndakabva wangu ngomusi uchizi wakatosvika pauchitoimbirwa kuzi mudhara vauya papati imwe wakasvika ukazi mudhara vauya ukasvika kuti vanondidiri mambo unozi mambo aiti ndakatopedza naa ndakasota dhara ukabva wakwidwa nekukwira nepamusoro pemotikari uchidaidzira kuti ndakamusota mudhara ndozviziva kupati kwamachingaedza pamutende pamunyika sekendara kana ndikunyeba pabhedhi pati yamachingaedza ndinayo audio yacho kana uchitora izvizvi nditokirete imwe nyaya izvizvi ndipe foni yangu iri I've got that audio uri pamusoro pebhoneti remota kamupana kakatokutambira so karazaniziya ndirekere kazani kamupana kabati kakatokutambira kaiti mutara wauya ndinazo zeso saka wangaribozifukira kuti zvawakaita kupati kwamudenda pabhedhi yamashingaedzi pakati peusiku ndinazvo wangaribozifukira vakaribozvikura ndinazvo uchizi mudhara wauya wepati wanoziya rupano wauya ati kakwira pamusoro pebhoneti ukati tauya izvozvo wanondiitei kuda kuenda kwamambo ndakapedza naye mambo kudhara keshi inotigadzira munhu keshi inotonga wakomara chindipauka keshi yaoo keshi yavo ndinazvo zvese I've got everything aikatoshambidzika ndakakutaura shama kana muri MUTASA district munomu nyange uchigeza na 12 midnight kana 2 am ndinotozviziva kuti kugeza na 2 am kana uri paMUTASA ndotokuziva kuti kugeza na 2 am ndanyeba papati yamashingaedzi pabirthday party pamudenda mashingaedzi ukasvika ukatambirwa nekamufana kanonzi direka ukabva wakwira pamusoro pebhoneti yemota ukashedzera kuti vanondidii mambo ndakapedza naye wese ndakapedza nawo keshi inotonga saka izvi zvanokwanisa kuita nhasi sande pasaka chii 770 handiti uyu mwedzi watopera saka ndikupa up to Wednesday kuti ungawabhadhara imwe wabhadhara 300 imwe mombe up to Wednesday. Failure to do that Wednesday yako yako atasha munofamba netsoka muningi hakusi kuda kwanguva mwiri wako ndio usina mutemo unofanira kuziva kuti wakadzi wewanhu hawabatwi wana wewanhu hawabatwi ukatadza kuziva izvozvo mwiri wako ngaukuchengete iwe uchiuchengeta zvino mwiri wako ukakunyengedza upenyu hunorarama wakashata. Wednesday ingawabhadhara 300 Thursday aripi inowakomana ndinozwa Thursday Wednesday maenda kutora mari yemombe ndinozwa kuti yapo Thursday iyoyo then the balance end of July inofanira kuyabhadhara
failure parutanga nyaya yekutanga musi Wednesday. If you fail to pay mari yomusi Wednesday, ngataura kuti bhadhara 300 Wednesday, then the rest month end. Attachment order inobva yatomboda kuchekesta. Changoona wakomana wakusvika tobva tatongopedzera naye. Unofamba usina because wakomana yacho unoita mari. Wanonyora nebhutsu chaidzo, mapeya ebhutsu auna kumba kuti mangani. Unofamba netsoka. Tozoona kuti wanokuda here. Wakufamba wakapfeka socks inonzi manyatira neshoti. Ndizvo. 100 chacho chibva toisiya 100 yacho inaizvi izvo. Siya. 100 chacho izvo zisiya. Izvo zisiya mari yacho izvo zvapo. Umakatopera best imwe yacho yatendera. Hatijaidzi vanhu vane kamudzira kavo kasina mutemo. Hatimboni kutambudzira mupengo. Mwamatonyora zvataura izvi. Failure to do that. Imi musakatora mari yokumana ndimi muchadipa mari iyo. Kana mari iyo isina kubuda, then Thursday ndoda kutora order attachment. Ipapo kumana one day by Friday ndinoda kuziva kuti list yekuti mota yakati yapinda here paattachment, mota yakati yapinda here, kana nyangwe dziri kufamba dzese dzinopinda paattachment. Zvese nezvirumba macho. Kusvika mari yapedza yapedza. Right. And kana abhadhara mari izoi ibauta yako ipapo watoenda nayo iye nhasi yaina nhasi. Wednesday come here. Mari yobva yatoita tobva tapedza nyaya. Hatitami kutaura chinhu wani mufamba muchishaina maraini. Hatiti izvo. Right. And next.